Tototi nemakorokoto kuna Holly Ten na Kimberly vabatsirwa nemwana komana nasi mangwanani a bouncing baby boy. Holly Ten posta video pa Instagram page pake achitenda everyone aka supporta muri yake nekusupporta Kim kusvika azvare muvideo. Rangachiratidza process yese how they welcomed their baby and the other ashevedza zita remwana wake kuti mukudzai junior in honor of himself. My congratulations messages akawanda ari kubva kuhama neshamwari nemamwe ma celebrities. So congratulations to Holly Ten and Kim. See chiri kundirwadza at large izvezvi ndechekuti mufaro ari kutonorwa nechando uko haana kana treatment yakanaka yaanowana from Holly Ten, his father. Ngati namatei tinamatire mwana uyu. So mwedzi uno mwedzi wakakomborerwa mwedzi uri kuzvara ma celebrity edu emZimbabwe. Handiziye kuti zviri kureva here kuti Holly Ten nemurume wa Madam Boss vakadya bota mazuva akada kuteedzana nekuti Madam Boss vakabatsirwawo mazuva maviri apfuura ayo. Anyways, congratulations to Mujaya and Kim for your first child.